Zanzibar. Ndamira pamberi pedare mukutasa. Ndamira pamberi pedare mukutasa. Zvese zvitanda zvechokwadi. Zvese zvamuchatara ndezvechokwadi. Ndikaipa nchaswa nemhosva. Ndikaipa nchapata nemhosva. Mwari amubatsira wangu. Mwari amubatsira wangu. Pamusoro mambo mutasa. Zita rangu ndinonzi Silvester Munyaradzi Banu. Ndauyawo nenyaya yedu haisi itsva kwamuri. Takambouya pano musi wa21 December last year. Tiri pamusoro penyaya yengozi neurombo. Tichitaura muno makazotipa kuti tibude panze tizobatsirwe nemubatsiri. Anomubatsira akazouya akatibatsira tikawana zvinhu zvakanaka chose. Ngozi yedu yakabuda ikataura munhu akaiparadza. Takatifadza zvekuti takatopiwa uripwa ng'ombe 15. Saka tiri paurongwa hwedu takataurirwa kuti tiende kumusha tichindoronge tione taunganidza ng'ombe. Zvechokwadi takaenda kumusha tikandoungana sematauro tataitwa tikaunganidza ng'ombe dzedu. Musi wakutanga takagara musi wa22 tichipana ng'ombe dzose kune dzimwe mhuri dzadzisiri pano, vana baba vangu vasiri pano, saka tada kuti tichigwana ng'ombe idzodzo imwe neimwe mhuri dini inge inowana cheinoita. Then musi wa15 rari wiki rekuti tata kugumisira kuti tinge tichiwati kuti mhuri dzese dzinge dzakukonfirma kuti ng'ombe dziya dzapo, and for sure zvakabuda saizvozvo ng'ombe dzakanga dzapo, and yakava zuva futi takadadini chokwadi. Musi iwoyo takakumbira Ishe Medzani make kuti avanga waripo, ende mhuri dzese dzakakonfirma dziri 10 kuti ng'ombe dzapo. Ende sekuru Medzani, Ishe Medzani wakabva wanyorawo mudhayari mavo wakati ndazvinzwa tochifamba nenyaya. Musi iwoyo takakumbirwa kuti tindosume Ishe Medzani, saka takaronga vanhu vaifanira kunge vachidzika ikoko. Nimwe ndandiri umwe wacho. Ava mukoma ava anova ndiye sabhuku mukoma Cosmas Banu, ari iye baba mukuru asara, ari iye ane mhosva yekuparadza fata. Wakakumbira kuti handisi kugona kuti ndiende nimi wanini naenda imonde chitsire sho. Saka isu takasimuka tikavatadzika kwasekuru Medzani tikandochitsa tikapa shoko rekusuma kuti takaparadza maoko edu akasviba. Saka taakukumbira kuti mutifambe nesu tione nyaya yekuripa. Ivo ava mukoma wakabva wasara mangwana acho, isu takasimuka mangwana acho musi wa16. Iwo mu16 wacho iwoyo wakabva wasimuka wobva waenda kwamutasa kwamagistrate, wobva wandomangara mhosva ikoko vachiti vakomana vari kundivhiringidza, vari vanditorera mombe dzangu, vari kundishidzira vari kundirowa. Zvinova zvinhu zvatisiri kubvumira nazvo kuti tiite chokwadi. Takaiswa date remusi wa20 tinge tichizosangana kwamagistrate. Ofishi takaenda tikapawo zvichemo zvedu kuna magistrate kuti no, isu nyaya yedu iri mumaoko mamambo mutasa, inyaya yengozi, saka ida uripwa. Ende kutipa date ratapiwa re20 rari kuita counter kuti isusu nekuti tatapiwa 1 month yekuunganidza ng'ombe. Saka tichivereka 1 month kubva musi wa21 December, that means 21 January ndo rari date rataifanira kuti tinge tichitika whatever zvinoda kuitwa nezvemombe dzaika dziri kufamba kana dziri kuita sei zvaike zvichizoitwa ipapo. Saka wakabva kuti mhangarira kuitira kuti tisazopinde kana peace order kana yabuda musi wa20 that means 21 hatichasvikwa hari. Saka magistrate wakati endei motange mapedza nyaya dziri kwamutasa then mozouya. Saka isu takatadzoka kumba, hatina kumira kuita urongwa hwedu pane zvese zvatati kuti tisangane pamaringe nenyaya yekuripa ngozi. Tatine tisangane taingoita, but takazonga taakuwadaidza awa imwe changa sawa. Nifeti kubva ipapa wanga sawa kumusangana. Then tava muna February takazoenda tichiti totaure nawo kuti titaure nawo tironge kuti chiremba achiuye tichitanga kufambisa nyaya dzedu dzekuripa.
ipapo wakabva waramba wakati ina ndichagona kufamba nemimi ndine mapepa mapisoda akati mapiwa mapisoda angopiwa muri mega sei handisi tinofanira tiverengerwo zviga zviripo pamusoro pepisoda kana tinawo zvichemo zvatinazvo titsananguro pari zvino mukatarisa imi ndimi sabhuku wedu ndimi baba mukuru zvichemo zvikuru zvevana zvinofanira zvinge zvichitsanangurwa saka majistreti tichokawo tiwataurirewo but mukatarisa tichivabvunza vakapiwa muna January mapapers iwaya musi wa23 saka anga anawo bva musi wa23 chizosanga naye muna February takutoronge nyaya dzedu dzifambe anga kaachengeta tikati komani mama kaachengeterei mapepa iwaya nguva dzese idzi singe zvotauya nhasi tatopara mhosva because tatisi kuziva zvikanzi ndanduti tichapa mupurisa kuti azokusvitirai saka tikati zvakanaka saka kuti akubude vatangobuda kondinye nemusangano chiremba takazoronga kuti vachiuye wakauya nenhumwe yenyu mambo tasi wakasvika musi wa10 March kuti tichifambisa urongwa hwedu because isusu sevanhu vari kubatsira vari kuripa ngozi nekuda kuti taapo pamwe chete tifambise nyaya yedu hatinamboda kuti timiriba because hatisidawo batwa tisi aware tatirikoti gare tinogori kufamba tiri kugadzira zvinhu zvedu sezvo yanga kuti haachadi kuti atifambe nesu tatichiti pane matanga achatorwa tadidi tizonga tichisangana saka nhumwe yakauya pakaenda pamba pavo vachivagogodzera usiku akaramba kuvhura dhoo waenzi wako wauya vada kukuona ishe Mutasa ishe Medzani nevamwe vanabani vasiri pamapisodas iyoyo akaramba kuvhura tikati haiwa zvakanaka saka rwendo rwedu rwekuti tichifambe rwekuti tiende kundoti tindoripe rwarwamiswa nekuda kuti munhu iyeyu ndiwo tinofanira tinge tichifamba naye makosi atiri kufamba nawo tikusvita NKS aya iwo hapana chauri kutombonga uchipinda mazviri zvekuti mari dzakatarwa kuti dzinge dzichibhadharwa nemhuri imwe naimwe kuti dzinge dzichibatsira pamakosi ese waya iye nemhuri yake hasati ende tiri kuona kuti iye nguva dzese patafamba nayo nyaya takatanga muna 2013 yengozi pese patiri kufamba anongobatwa ndiye tichingobva ikokoko anonga achibvuma atiri ikokoko anobva aramba takatosvika kwamatara kwacho akatosaina kuti ndini ndakaputsa mwana wenyu akaisa sigine chake nenhamba dzake dzechitupa ikokoko tichibva ikokoko takatotasvika tisingatombozivana haachadi futi izvozvo panapa mambo Mutasa makati padare apo raakabvuma achibvunzwa katatu achiti hongu ndakaparadza asi iye zvinezvi atangazve futi haachadi futi kusangana nesu nhasi takurumbira kuti mhuri dzavo dzinge dziri pano mwana wake because ndo vamwe watiri kusangana navo watiri kufambidzana navo watiri kusangana navo muzvibingaidzo ivavo vana vacho saka nyaya yengozi hatina kuti tiri kuitanga nekuti tataurirwa nababa Mukosanjera nachiremba chimukosanjera yakataurwa mudzinza namai vavava achiti ini ndakupadhuze pekufa ndoda kuti ndisiye ndakurongerai nyaya yengozi iyi asi chatasingaziva ndechoti akaipara ndiani izvo tatisingaziva saka ndozohono dzatatiri kutsvaga idzodzo dzekuti tini tiwane izvo ende Mukosanjera wakabva watibuditsira kuti ndiwavo ende tataura kuti zvanaka tikati tichifambe tipedze nyaya idzi vana baba vasarawo tasara tiri 4 wamwe wakatokurumuka akatoenda nadzo idzozi nengozi iyoyo saka isuti ngatikurumidze kuti tifambise tichengetedze mhuri dzasara idzi nharo dzavo ndidzi watotanga kutoramba hawachadi kutofamba nesu mapisodas atopa mberi pedu hatichatosviki pamba pavo tatagara tisingasviki pamba pavo neunhu hwavo asi wese nekuti pane mapisodas tichatosvika saka tikukumbirawo mambo Mutasa kuti mungatibatsirawo sei kuti tione kuti nyaya yedu iyi ifambe tichine chido chekuti tibhadhare batsirane nababa wedu avo tione kuti ifambe chakunesa chii hapana chiri kunesa kwandiri ingozi vari kutaura iyi nhanyepo
alimanye kudaro koko ninda maka ndini Cosmas da 1971 dishuya first born yangu yako ya shende dishuya pa mishi atuga adalama da kange ndiwe di baba di soma na so da grama pole akawana tati kwa makamboenda kwa majoka saina ndiko kwa matara kubosha mumusha nemufi tinokwanisa kuona rekodi yakasara iko kwawo make an effort toona rekodi tinoda kuita kuti zviripo tipe rekodi yetu unoti maybe tokwanisa kuti sei because right now issue iripo ndekuti kwaakaenda kunofa major street unless this thing is overturned zvatiita kuti zvese inenge yatomuzva because according to this judgment application for a protection order is granted as follows. Respondents are ordered not to assault, insult, threaten or harass the applicant, to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will, take applicant's property against his will to appease any spirit, to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet or spiritualist at his residence without his consent. So it means we check under mfunzo wangu uri pekuti pakagrandwa this protection order, were you called? Hatina kupedza takadaizwa tikatongwa titi tesinayo isu takanzi tu Pa Major Street. takatongwa Pamakaita application iyi yepeace order. episode Wakazodaizwa here. akazuzoya akavaramba ari kutsimba kwavo hatina kuda Asi wakadaizwa here. hatina hatina Saka how was this thing granted kana mamusina kudaizwa? Because apanda is right. Panda opposing papers kaifana kwakanyorwa. ilo wakandogina mswatwe wa 23 mwezi tola mapika emu waisawo yapo mai istakanzi zinokota atapedzeringa iko pasi makabvunzwa kuti Alright, no, it's okay. Zvatakuchaka maybe pekutangira tibatsirana because ichi our hands anenge atight kana chiripo chaakuda chakutanga kuti this thing chiite sei chikanzirewa then kana chakanzirewa chichi then takutangira ipapo asi chine motore chii that inini yakasainawo muye nayo so that is to not how we can use that kuti tiite sei mene tisu tingapinde mumusha macho here zvakare munyaya dzacho kuti mukatibatsiro sei papo pamabungezi because chinoitika manje chinoitika ndizvoti nyaya yenyu zvaitikire kai ndiri kuiziva chinotoitika ndiri kuchiziva nyaya yenyu kunetsera kuti pane vanhu towarowira ushe imi muri kufamba neumwe wacho baba avo vari kufamba neumwe wacho asi chandawo ndiri kutaurire manje ndechekuti sekuru wamuri kufamba naye ndikangonzwa chito rakamira pamberi paona chizviti ndiishe ari kuenda kuchera tichaonamedzani haasi ishe ende haabvumirwe kumira pamberi pevanhu achitaura kuti akamirira ishe medzana ndiye waanoshanda naye akangomira chete pamberi ijeri inini zvonotaura vari kudaro vese kuti kwanzi vesindikumirana ndio nokupangidzira handina shure ndopangidzira kuti chawana ini ndakondidii ndosaka ndakutaura kuti zvese zvozvazvo mirai ndati ndiri kubayirai zana kuti zviri kuitika panyaya yenyu zvese ndiri kuzviziva ndinazvo ndosaka ndoda ndikubatsirei kuti ndine chii ndinazvo ndiri kuziva kuti maenda kuita pakati penyu apa paenda kuita vamwe vanhu vari pakati wari kudhivhaidha yakuti kuti umwe ari uku umwe ari uku asi tanda ndiri kutaura ndechekuti umwe wacho haabvumidzwi nemutemo kuti mbomira pamberi pevanhu achitaura ndeshe akabviswa zviri pamutemo naminista welocal government. As I speak right now, kana paine pakatosaina ndipei pakasaina pavhaina ucherisho
kuti wakapiwa iwo handisindiri makapiwa ini ndakotaura kuti pane vanhu vairi anokuziva asi anotaura kuti arikusaithi uyu ndiani kuti ndati ndiri kuzviziva kuti pakati penyu pane vanhu vangadaro 2 asi pa2 wacho umwe wacho hatombobvumirwi nemutemo kuoneka akamira pamberi pavanhu achiti ndakamirira chimedzana kuda kubatsirai kwandiri ende protection order yavakaenda kutora pamwe iprotection order yakaenda kutorwa nemunhu ari kuziva zvaasiri kuda nenyaya kuziva zvaari kuita munhu ari kuziva zvaada kunzvenga. It's very unusual kuti unosangana nemunhu anonyora achiti ndoda peace order yekuti respondents are ordered not to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will. Which avenging spirit? Zvinhu zvaenda kunyoreswa nemunhu ari kuziva zvaari kuda kuti zvisaite. Number 4, respondents are ordered not to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet, or spiritualist at his residence without his consent. Munhu ari kuronga bhora rake achiteka advantage yemutemo. Pamusoro changamira ndachikumbirawo kuti baba ndibaba wedu ndonzi simba racho bana sabhuku wedu right. Zvinotirwadzei kana ndichiona baba wakamira pamberi pedare pachisimudzwa kupika mhiko yekuti ndikanyepa ndichabatwa nemhosva, asi iwo wachizoti pamashoko auri kubudisa ipapo ndenhema. Dei retiri kutaura remusi wa 21 wakamira munomo wakati handinombobvira ndafamba nemuri, but mubatsiri wamakatipa mambo wangu ndiye mubatsiri watakafamba naye mumusha. Takadzokorodza futi kubudisa mari hawana sindiro wakabudisa kubhadhara mubatsiri, asi takatombomubhadhara akapinda mumusha voya voramba futi. Mumashure umu pakupisodo vakatisira nhau dzekuti vari kuunza vana gaurani vachitoresa mombe dzangu, but gaurani watoziva akatora mombe pavakatiunganidza ava vachikumbira ruregerero rwekunge vari kuti ndakauraya munin'ina wangu, ndiri kukumbira ruregerero rwemabasa andakaita. Vakatozonomangara futi zvekuzopanduka futi mashure vasaenderana nagaurani wacho, ndobva vazonoripota kumapurisa. Vakanosvika gaurani akauya neisiginecha kudai, ndopawakarasirwa nyenya yavo. But munhu wekuti abva panzvimbo vanozotanga kupanduka. Ndouya zvakare changamire ndatichikumbira kubatsirwawo. Handizivi kuti kana tanyoresa samona tichiti tiri kuda vanhu 4 pouya 3 arovha handizivi kuti anenge achitongwa sei. Zvakaitika mudare iroro ratakabva panapa vanhu vedu vanga vakashota kusanganisira pari zvinezvi takanyoresa namhai havapo futi pari zvinezvi. Zviri kusanganisira kuti pahondo dzatinadzo mukatarisa baba kana tinawo tiri 2 hatina problem tinogona kutaura, asi mai vakangosvikawo ndoona kutungamirira nyaya iyi kuti popotera. Zvondibata futi tiri tabva mudare kwa DC takazonoga kuti vakomana handi tinoona tizwe kuti tofamba sei sinzi tadai. Takataura nawo tikatosikana takazama kuonesana nehanzvadzi dzedu tikatosikana kuona zvinhu zviri kuitika paground. Vabereki wenyu hausi kukuudzai chokwadi. Mombe vari kubudisa mombe shuwa chipang'anga ndiwo vari kubudisa, but wakuti tisu tiri kubudisa mombe. Hatina mombe yakabudisa ng'anga yakamboya ikatora mombe right. Tapedza kudaro vasikana takabvumirana navo vakati vana sekuru isusu tiri kufamba hatisi kubuye nokuti hatisi kugutsikana nezvamuri kuona, saka tiri kufunga kuti vanhu wenyu wamuri kufamba kwavari ndo munenge mavaudzira. Tikati no, kutanga nhasi imimi sarudzai kwamunoda kuti tiende, kwamunenge maona tinoenda. Vakabvumirana nesu kuti saka kwedu imimi hamuna problem. Tikati hatina problem nazo, tinoda chokwadi ngekuti tisi kuvaviwa isu. Vakabvumirana nesu, but tichibva ipapo vachienda kuHarare takashamisika kunzwa kuti wakatsika mumusha memufi yavo vari vana vakunda hamene kuti vakanotsvaga chiiko. Isusu vana bano tiri kuno vakanosvika kwavo zvese zvatiri kutaura vane humbowo hwekuti baba vakasaina vakanosvikirwawo maaudios avo varipo
wakazotitaura kuti baba shuwa wakasaina ende ndorangarira mari yawakaisa sematenda ndawo pondo yegreen yayi ndiyo mari yawakaisa but zvese izvozvo vanotanga kuramba takanosvika tikatambirwa na headman Chipatsura tikabatsirwa ikoko but ikoko kwatakaenda tadzoka vakatanga kutipanukira vachiti aiwa hazviti but pavakabva ikoko vakuti hanzi siyanai nekwamambo Mutasa kwamuri kuenda muuye uku kureva kuti vari kutitambisa bhora rekungotitomusa kudai watakaenda uku wakatirambira vachiti hakuiti izvozvi takwamambo Mutasa vakuti siyanai nekwamambo Mutasa kuti tidzoke futi uku isi tisingazivi kuti chinangwa chavo chawakaendera uko ndechii saka ndiro dambudziko ratiri kuwana mumusha uyu musha uri kudhifenda kuti hausi kuda kufamba nevamwe vanhu kwete kwekuti havari kutsvaga chokwadi but isu takaona kuti vari kutoziva zviri kuitika after this unokwanisa kutotanga kuye ndine makozi atakarekodha ekutanga uzofonerwa kutanga ushaurwa nevana vacho but panoitika izvozvi pakaitika recent thing yekuti mufi akabuda musi wakavhiringika kwendo rwekwenga wakuda kuenda akabuda ndandiri kuHarare but abuda akanotsvaga baba wanga wafuma utizo wachienda kuHarare vakazosangana namai ndo vakarohwa right mwanakomana akandifonera ari kwanga ari kuMutare akatanga kushaudha inini but zvakandinetsa kuti inini ndiri kuHarare ndindirunzi heya muri kutuma kangozi kenyu kunge ndisi tiri kuye but tikavati huyai paground havabvumi handizivi kuti tingabatsirika sei changamire kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiitika mhuri yacho yese iripo zvekuti kana kuri kubudirwa kwemunhu abudirwe kana kuti achikwanisa tibatsirwe kuti adzoswe kana muri mumba mavo vasukutoni ivo vati mbotiteerewo kuti kweduwe because mari yatabvisa sofara kana kuri kuripa yatokwana asi tiri kubvisa kufamba wauya wotirambira pamberi pedare zvamunokwanisa kuita wanauswa kuti mwari vanapa kuita right nyaya makamboizwa nezvayo inonzi Lydia Bana ai ndokuna takatanga kuizwa 2023 neshungu dzekuti baba wedu angadaro takakwira bhazi inini nasisi wangu wane hanzvadzi yangu tikati baba asvikamuchirwa tati baba tozvitanzwa kuti makaita ichokwadi baba wakati handina ropa remunhu mumaoko mangu tikati baba saka vanhu vangangotaura kungotaura unongedza zita renyu wakati ini handina ropa chi maoko mangu hatina kugumira ipapo tadzoka kuHarare takati hatingaiti hundu navo because vati havana kusvita tadzoka kuHarare takafamba pakati apo hama dzedu idzi dzaingofamba dzega tisingazvizivi wachingoti tiri kubata chi iwavo asi sine shungu idzodzo dzatanga tinadzo takatanga kufambawo ndofunga izvozvi ndofunga tafamba pa5 kana tisingakanganisi dzimwe nguva totofamba navo wachitonzi handisi kuona ropa mumaoko mavo wakazosvika pakuti avo ma600 chichi ekuti pangozi isi tikaupindira kuti satinokwanisa kubhadha ma600 tisina umbowo wakakwana kuti tibhadhire ma600 iwavo alright kubosha makaenda takaenda kazii takasvika pamba panonzi Matara tikaona gogo waivapo isusu nzira yekutsvaga tikutsvaga ivi ndati makasvika takasvika makazichi tikaona gogo waripo wakatisanangurira zvakaitika kumashure zvokuti chii iwo wakati hanzi kwakauya vanhu vekwabanhu kunokwa chiti tisi takaponda chi munhu hanzi kwakauya vanhu vekwabanhu wanani ndofunga ndiwo mhuri yacho iyi hatizizwa kuti ndivanana wakaenda Enga mudhara wedu. wana vanhu vacho apa tikabva kwavanhu vekwabanhu wakati tisi takaponda chi takaponda munhu no it's okay izeli ngataure chokwadi munoona mukadhifenda yeposition iri wrong mangwana baba wenyu akapfuma asipo munotambudzika munotambudzika achiripo kudai ndio time yekuti mugadzirise zvekunetsa saka mukaita mweya wekuti let's defend our father yes he is your father hazvichinje but paari wrong mugadzirisei baba wenyu kuti baba ichi chinhu chakashata kachigadziriswa achiri mupenyu because akaenda waenda asi haendi nezviro zvake zvinosara because imimi mutori nane nekuti makaita sei makaroorwa kwamuri asi hanzvadzi yenyu
hanzvadzi yenyu inoita dambudziko kumba mai. Saka zviri kwamuri kuti pamune muchitsvaga chokwadi, tsvagai chokwadi chekugadzirisa problem. Musatsvage chokwadi chekudhifenda baba. Mukaenda muine mweya wekuda kudhifenda baba, hapana chamaita. Kana mati kubosha makaenda, ukanzwa munhu wakauya wakaita sei, imi mamusipo. Saka vanhu vakaenda baba wenyu hana kuenda kuti saka iye akasvika kwakati ndakaita sei paakasvika nauye kutaurwa nababa vachiramba kuti vakasaina odhiyo iri yemwana wauyu achitaura namukoma apa achiwapa feedback yekufamba kwavakaita uku wakati takaiona signature baba nenhamba dzechitutu chinondirwadza mama matohwarutoti ndozviziva wakatoti sekuru ndofunga muri kundirekodha ndaita mufaro nekuti nyaya iyi maisa kugurupu refamily apa kuti vanhu vese vaziva handiti chinondirwadza mama ndechekuti mweya wemufu parwendo rwakona wakasiya wapika ukati ndabudisa tsaona mwana wenyu ari mumataundi. Ndakauya kumusha last week ndikabva kumusi wemande, ndakauya Saturday ndikadzoka mande. Wanangu inini wakapinda mutsaona wari 2 musi wechitatu. Kuzadzikidza zvakataurwa nemweya wemufu, asi nhau iri kuitika ndeyekuti hazvisi kubata kwavo, zviri kutambudza kwevangu, saka varwadziwe. Zvese zvauri kuramba vhidhiyo riripo, wachibvuma wakabvunzwa nachiremba katatu, wanabani ndanzi ndikubvunzei katatu kuti mabvuma here musati maisa mabvuma ndau, ndiwo wakatanga kubvunzwa wakabvuma katatu, vhidhiyo riri pa wari panza nachiremba mabvuma here wakati abvuma, wakabvisa mari zvikanzi wakabvisa madola zvikanzi chibvisai futi imwe yekuti tiende kunoudza mambo mutaza kuti mabvuma nyaya yenyu wakabvisa kuti madola avo baba wakazokumbira wakapiwa nasekuru Medzana mari. Saka chinotinetsa ndechekuti sei wauya panapo wachititenderedza isusu, vanotitenderedzerei? Vana vavo vanakomana havafambi nemwanakomana nokuti upenyu hwauri tatandi. Ava ndivo vari kuvaruma vanakomana hapana nemusha sezvendakaita inini. I have 47 kids with the 5 wives. Nezera rangu rinei. Then I will smile with this. I will smile with this. Ndara msadaro ini. Chinyare. Msadu mwani mtama. Akasa matenda ndawa $2 zilenda. $2. Ndisu ndisu akaisa $2 zematenda ndawa ndiani mira shiti yakafika hiyo. Asimere babu. Andimere. Takabisa ini $2 it's okay. Ndati akabvisa $1.
aibvisa dhora anga ari madhora eye makati kaguma mutawa tikati inini handigumi ndega vasitesa anditovaundinera vakaundinera saka mukadzi wenyu nama muchisuma mukadzi wenyu mamusume kusuma kunani makazisumeka mukadzi kuti mai mwana Wakatofugama. mukafugama kaimii Mukadzi wacho akatofugama. muchitaura kai muti ndakashaisha mama akausuma kuti mukadzi wangu mamusuma kuti mukadzi wangu mukadzi wangu unga aiwa ndiye takati inini handidi isusu hatikubvunza zvamusina kuita tiri kubvunza zvamakaita because handina kuona pamboshandiswa fosa manga muchibvunzwa zvakanaka muchipindura zvese muchipindura mukazisai mari yematenda nyauka kuita dhora renyu kaitsapo kuita dhora kaitsapo handiti mukazvitaurai madzimai enyu takashaisha chii maoko mukadzi wenyu akauya mukataura imi mai mwana ndakashaisha maoko saka akachaiwa ndakona munhu akachaiwa hapana makabvunzwa katatu katatu Vakatondi zvisina hasha. makabvunzwa kangani katatu hatiti mukapindura zvakafanana kangani saka wemuti akakuchaendera mukadzi wakandishaya angarudiwa akandishamba Alright. It's okay. Alright. Zvatakuita. Imi wakomana. Endai motore chi. Torai tsamba iri kubocha. Iuye. Then let's work around that one. Kuti peace order iite sei. Ibviswe. Because kana takadai so zvatopita zvisa zvichapa kuti peace order wachinotsika mumusha mangu inini mumusha mangu inini Wakambonga wauya kodia. Mumusha wakambopinda ari kunodoi. kudanditsindika inini basa kufamba machawa nemumanyasara ndimuchinditsindika inini usada ndijairira ba sitoiziva ava ndiwo ada uziva chokwadi namai wavo varikunditsindika namai wavo Vakapiwa mubatsiro lasema. Vakavapa kuti mugaro wacho. Vakatoenda kunomubatsira kuunganidza mombe dzekuripa. Avo vakutanga upanduka wakuenda kumba komufi. Wakunotora ndozotorwa zvekutsindika. Vakutanga kuti mugaro utoramba. Isusu zedu takatounganidza zvokuda kumubatsira. Apa ndiye akapara mhosva. Vatoa kuti stupid manje. Isati tinozionela izvi. Uya nechibhareta uyu. Tarai zera iri. Zera rakabhabhatidzwa ndoguri rakaurawa munhu iro. Nyoka ina mai wake uyu. Nyoka ina mai wayo. Wanonyazoita sei vanhu? Nyoka ina mai wayo. Wane mashamwari avo vanonditsindika. Ndifeka ngani nini? Ndifeka ngani? Makatiponda mukandiuraya muchindisunga muchinditsindika kundisa mumahari muchindipititidzira Terere zvutaura mweya uri apa. Kwenda kupikisa mweya uri apa. Terere zvutaurwa apa. Ndizvo zvavatataure. Zvedere kuzve zvaruta hata kugaza kutaura zvataura. Udandijairira vana mumusha mangu mpinda mumusha mangu inini. Ndina 52 years ndiri mumusha menyu inini. 52 years ndakafa inini. Ndinopinda mumusha mangu inini.
Mudhara uyanga ari kwenu. Vanasikana makarorwa mukwenda mutsvage matare ekumusha nayo izvezvitaurana nayo mupindirane nayo muri vanhurume mune nharo chitaurana nayo izvezvi Anotisa ndakaenda kumba kwavo baba wakatizisa ndakaenda kumba kwavo apo funzai mudhara uyanga aripo here uyu hapana pane kanyoka kacho kamai kacho ndoka karipo uya nebharedo kamai kacho kacho nei uyu hapana zvauri kuona vanovharidzira vachivharidzira chipushira muame wavo vanodipushira wenyu akabika poriji rine mushonga kuti vanhu vasabatwe kuti ndoaita nyaya waibva mukakwendonanga mai aibvunzwa akati kofa kuonayo chiti ngaagare mubairo amasvikira achaenda uya kurwara akadana wana baba wese avo ndandiripo inini tanga kuna baba Bernard kusvika kuGlastonbury akaudzwa kuti panyaya dzako baba Faro so yanga ndozviziva vakakumana 6 vanhasi wasuda kubata vahama yavo kuitira kuti mudhara metidaiso pana hapana chiremba saka amene utozvifambisa sei apangodini tiachiremba apa mukoma chiremba takuda mari havabvisi mari dzakatoburisa dzakutokwana uri pamunhu aiwa ava chokwadi chiripo ava mambo ndangukanzire uyu protection order yakaiswa nemadunhuni ivava protection order makaisa nemadunhuni nakuikanzurisa kana muchiziva kuti mimi makangwara sege kana muna maadvisor nakukanzurisa nekurimira nengozi bvunzai zvemuda kubvunza zvamotitira naye bvunzaaitaurwa wabvunza ndinokudzida nharo dzenyu idzodzo wakaurawa nani ndiri kudzida nharo dzenyu idzodzo kwanounobvunza gogo wachepera kumusha kubvunzanyu mweya mufuyi stupid maniwe basa rakunditsindika ini zvinhu zvarunazoziva mishonga ruvana mudiki kuziva mishonga tuma china maoko chimbopindurana nemunhu murutaura hatimazima chandamobvunze mai wenyu neshamwari dzake wanomaziva matsavo ndamavabvunze bvunza mai wenyu asi murukei kuuya kotaura naye basa rekufamba mumwanga muri vana vadiki muchinditsindika muchindisunga kutaura dhanzi ndakatengwa ndotengwa upenyu hwangu ndotengwa upenyu hwangu here mauya panapa muruti feki uyu uri pabhataura naye mataro kunotsika musha mangu saizi yenyu iyoyi saizi yenyu ini ndine 52 years ndiri mumusha menyu ini ndikudisiya ndiri mumusha menyu muchaenda notsika musha mangu imimi mishonga yenyu tuma chimimi imimi nemazera enyu mishonga nyenyama kumeso kwakwe koko nyenyama tichapedzerana majaira kundira wavo majaira namabvunze muri mbwa yenyu iriyo kumba namoibvunza irupedzeranautadza kubatsirana nemuupinduranai kuda geti kundoripa kudai kutondidzosera munzira kundidzosera munzira muchizoamusha kwangu kundidzosera munzira inini kundidzosera munzira muchitamba neni kutamba nemambo mutasa ndati kudai imbobvunza iwo uyu uri papo ini ndikamubvunza nokukama naye bai anourai munhu mba kwavo bai
ini ndiri pabasa Regera nimodhile nawo mani. Regera nimodhile nawo. Nimodhile nawo. Wanomunukira nawo thina samari kwere kana kaponwa. Wangari kwere. Bizo kugara iwe. Ndakona kumurume kwasho kugara iwe. Sokutima nazo izvo. Takuda kuchitirana chirafu mani. Wacha basa rokisa Musiri weruzi rwenyumba munomudii zvidununu zvevarume muchaenda kutonga musevana tapedza nemi imi kana muri kudanhu tapedza nemi uyakaenda arikudihwa pakauyakandoasina kuenda uri papisota yekumba kutoya manemi mutaurira indini chaita uye apo mukuza ndiani imoramba vantu kana muta apatitozeoni nazo yakakora isukazi kumatine mukaka izvezvi baba nyangati kwai ndakachaiwa wakachaiwa patada kuramba wakadhunguza chaiko nekamukazoka mukadhunguza ndatiteerera zvandiri kutaura ndiri kuda mudharo yauye apo ndiri kuda neshamwari takadzese nemabhururu ake ese ayo ngatiti kunyepa iwo ngawachibvunze chokwadi nekuti haana kugara munodzivika munhu vari kwambira kudzivika munhu zvokadzii bvunza kuti ndoani bvunza uyu rapo uyu atazokurowa maika munomudzivika munhu kunaka ikoko hamuzvioni rumati yakakora hapana kumbowanda wanda uyu wataura kuti muri kufamba imimi kuritsipika bvunzai uyu rapo vari kufamba nditsipika baba wenyu namai wenyu nyoka poison nakamiro nemukadzi ndiri kuwada chibvunza sei wachivirira ndakamonya matumbu kamwe kakafa ndakamonya matumbu kakafa kamwe kakadzi kacho ndokasara ndokanuka bvunzai yamba kuti toro ndiani kabvunzai mayako bvunzai kuti toro ashamwara mayako bvunzai yamba kuti toro wacho ndiani handiti muziva isi pagengira wani wachiziva nezimbuya rine miavho zimbuya remuzasi megomo ndirikwada ndangosiya ndasunungurawo navanhu pese pekutangoungana inongochita yoga saka iye wari kudei ndowanotinetsa ndawachipindurani nayeka ndiwani nharawo chibvunzaika zvemuda kubvunza ndiri kuwaitira zvavo mishonga maiwa wakangosiwe maiwa mhanya akati maiwa mhanya vane magururu avo kunoenda mai avo usiku vane magururu avo kunoenda mai usiku kamira mukadzi wake nyoka poison ndiri kumudapa ndiye umwe futi iyeyo kunditsipika vamwe vari kunditwa muduri
Shwa munhu hausiri werudzi rwacho unonobatsira kutwa kuti uruda kuti zvizodii. Ndinawo wese. Amwe ndakamonya matumbu kakafa. Kakadzi kacho ndokasara. Poison mukagara mataro. Varuna ndigara matare vachimwa doro, vanondigara mataro vachimwa doro. Bozi munototitorunga mabenzi. Mutononge takazunga ire. Nyoka. Amen, wangouya handiti wangovabatwa. Handiti kurufuwa chomwoyo. Munodzoka na. Kuti heni mataro kuti ngagaremo kusvikira ngofana usiridzwa mwana umwe munhu. Dai murimi muri kudirwa kudai izvi maizvitambira sei maifara here. Aiwa ndakabvunza mai ngati dai memory munofira sei arudai. Mwana uyu haadyi kana adaiso. Wiki rese haadyi mwana. Munofira chini. Basa remachawa, manyasara. Ekudi. Mai wa baba enda mutare. Waenda kwarani. Baba wapfuura enda chinhoi. Mai wacho munga rumbonyepei. Memory uya urusara urusvika kumba wanga ana memory ku. Musanyepi makaenda unganga dzatakazwa. Machawa nemalawu. Ndoko maka ndakataurira ako kamai yako twanda kamai yako kashamari kamai wenyu izvaizvirutaurwa kakandiuraisa ikako ngechihure chako kakandiuraisa ngechihure chako kamai yako enda munokataurira kakandiuraisa nechihure chako munokataurira maipiano panounga because ofurinyepe ungwara imini murutorwadziwa henyu vabereki venyu varuchaiwa isusu wedu wabereki wapasisi asi wakataurirwa kunzi havachanyarara ngeunga wafa wafirwa kuita zvekubheja mafunga kuti isusu tirinazirwa anondishandisa kana vachiita ngosika ngaurege kuisa kumvaka vamwe gare nayo handiti rubenefita iwe kosaita mazita ari bhodhoro vadha vakataura kuti sei musinganyori zita renyu kuisa imomo ndiri kuwada wese zvenyu zvofamba ndakataura ndikati kana adzoka makamutizisa baba wenyu kana adzoka ndiri kumuda anonditaurira mai wenyu mombe imari anondiwa henyu womboziwo makapara mhoza woyi kubatsire kuri pamuzi baba wenyu muramba china vanhu 600 up and down imi mamuna kana dhora remurubvisi mongo yako kuti haiwa ngezvekunyepa iwe udakumonya muromo dakumonya kamuromo ikoko kanonyanyama dakumonya kamuromo ikoko kachauya mudhara wenyu uyu pamudhara dembo urundodzikana nhasi wari 2 warudzika uko asi warutipa mapisodi hakuna zvakadaro hakuna peace order kana ndavapa hakuna peace order Away, hakuna peace order. Izve muri kuapply izvi kana. Kundivhurira imba yenyu ndisudurira imba yenyu. Kundisudurira imba ndirumwe inini. Kutotara kutati nyanya. Zvagare momo. Inini imbwa ndataura kuti dai iri imbwa yamahire yakaita munhu nyama. Ndiri kurida munomutaurira mai wenyu. Mai wenyu munomutaurira ndiri kuda lawyer warushanda navo. Lawyer warushanda navo ndiri kurida. Lawyer nemapurisa murushanda rudhila nevabereki wenyu ndiri kuada. Dai izve mururizi here lawyer. Ndokuti akati ndine cancer. Ndakafa nekenza ndiri kuwada nemashamwari awo ndiri kuwada makore nemakore mchinditsitsika mchindisunga mchindimonya mchindivharira muharini ende uyo asiri munhu wenyama wamhepo muchindivharira muhari Timuwaperekedza nhasi uende nawo kumba kwangu. Muwaperekedza uende nawo. Muhadi kubvunza. Mudandiziva ndine Edward Matara kana musingandizivi Edward Matara ndamabvunza babanyu 52 years ndafa inini kupondwa nhasi muri kuenda mumusha mangu muchindisiya mumusha menyu kundisiya muyu muchinditsitsika muchindisunga vakadiponda vakamboponda vangani vanga vari vangani vanga vari 2 nani
Ndakamonya matumbu iva. Monya matumbu. Kashamwari kangu. Johani ngari shamwari yangu. Hatuna kuzwa kuna uyu. Johani ngari shamwari yangu. Akandendera nerweseri. Akanondimangarira inini kuna Ruisi. Akanondimangarira kuna Ruisi. Nasuri. Chibvunzai kuti uyu anga aripo ere? Inini munondipa Muti Dembo anga aripo. munondipa munyama yakati andiripo Muti Dembo anga aripo. matare. Ndichizive. Yabuda pachene. Handichizive. Ndo mungoda unipa munyama yakati. Mukadzi wakarufamba mukachawa manyasara ndimuchitevedzera imimi. Imimi maita wadiki maita watete pandiri. Ndadiri kuna matare. Maitisunga. Muchitibharira muhare ndamobvunzwa namai wenyu. Nababa wenyu. Nasi unoramba taazvizivi baidi. Ere munhu akakuponda. Matare akadzukuta musoro. Ane bhazi. Achibikirwa mazibota. Ndimai wake bikirwa mazibota kuti asazunga. Vanotsenga kuya. Anokambura mazibota baba wenyu. Nasi munanga munofamba munanga pano mapita pano mapita. Kana mune munopikisa nazo. Pindurai. Mabota ayabikirwani. Baba wenyu kuti asazungwe wandiponda. Mai wavo ndo aivabikira mabota kuti wasasungwe wandiponda inini. Musawandiponda wakatiza akaendera. Achinyepa kuti ndandiri town. Pavhidhiyo wanga uripo futi mubvunzeti. Wakaendepi? Isusu patako. Musapindira, musawadifenda. Ndati ndosaka musawadifenda. Isusu patakabvunza sababa. Wakandiudza kuti ndakanga ndabva kubulawayo. Wabva kubulawayo inotsvaga mwenje wasisi wangu. Wakaudzwa kuti fata chi hapo. Wakaudzwa kuti fata hapa anditi. Ukandonotodzoka kuma2. Andi ndikadzoka kuma2. Dzemanhero ega. Ayo masikati. Andadzoka kumasikati. Fata wakanonoka kuti kudzoka. Andi mandadzokera manani na sister dzokera kumba. Mangwana ndopa ndakanzwa kuti fata wakaponda. Saka zvanga unonyepa chiti nandiri town. Anyepa kana nandiri town. Ngatsananguriro zvakaitwa. Uyu urikauziva chokwadi chakaitika. Wakazodzoka manheru. Wanga wasina dhiri rekubhabhatidzisa. Baba macheneswa imimi chimbomira. Wanga wasina dhiri rekubhabhatidzisa. Wakatumwa ndiarisi zvirawa. Kundiponda inini. Wakatumwa ndiarisi ndau ndiri kuhura nemukadzi wake. Mukadzi wake hura nasiriro mutete. Mukadzi wari zvirawa. Amunokura muchizvinzwa ere manyi wayo. Johani zvirawa ngari shamwari yangu. Johani aida kuita fata. Johani ngari shamwari yangu. Achigara kuconvent. Abaita sei. Ndiye akanda nerweseri akanomangana kuna mukoma wake kuti mukadzi wake ari kuhura neni Edward. Saka mukadzi wake waihura nasiriro mutetwa. Awa ndobva watumwa. Wakapiwei? Hapana. Wakatumwa. Ndiarisi zvirawa. Saka baba wacho wakauraya wangu ainani. Angana Johani. Asibaro fine. Johani ndia. Johani. Anoti zvinezvi mai uruda izvi namarofina. Marofina check. Baba urikutoenda kwaDC. Vakadzi kacho ndakamonya matumbu Johani ndakamonya matumbu. Mudumbu mangu ndakamonya matumbu. Saka mudhara mamupumha ko. Mamupumha mudhara uyu ko. Mudhara ana mhosa uyu. Udanzvenga nyaya yake nekuti kunzi takawanda naningi. Udanzvenga nyaya yake baba. Iwari tu. Kuruziwa. Asarari wani manje asarari. Wakafa. Mukadzi wacho ndiye wakumira manje nemukadzi mai wawo. Kunditsitika mishonga. Muhari. Marofina unosimuka nababa wafara kuenda kwaDC kumbira nyaya dzekufambira mufi wekwabana. Kwabana. But hazvina kupita. Nokutsukira kwamaka. Tinozoona zvinhu zviri kuitika. Handinokwira makomba vanofamba netsoka. Saka ngarufamba netsoka. Handinokwira makomba. Kuti unzai mari tikubatsirei kuripa. Amuramba kana dhora. Asi temuda kupanga muna. Kuti tiuraiwe zvi. Munamutaurira kuti ndiri munzira. Kadzi waruisi ndiri munzira.
ndiri munzira nemukadzi wakamiro amino ndichikupa chinenge chiruti nakidza pachi paruko pacho munokwira mabhazi kuya munokwira wachema kunditsipika mese gurupu wabereko wako igurupu anondigara matara chimwachinditsipika mayangu ari kubatsirwa nawo ucharwadziswa iwe mayo wana wachatanga ukedebuka iwo ngawafika bwana soda kuti ifike bese wachakedebuka newenyu ongedza inini mukandiri kufamba ndikutsipika ndiri kutsipika nenzira iyi ndati mai wenyu imimi muri kunditsipika muri kufurirwa nemai wenyu imimi muri kutorere baba wenyu muri kuzivata nenyaya muchimutora muri kufurirwa nemai wenyu pakaitika chinhu vari kumhanya mai wenyu nyange ndinawo vari kumhanya uchiuya kwamuri sei vachiuya kwamuri kunako kamukomana ako ako kandiri kuonaka kamukomana kandiri kuona kada kuzviitani ndiani Nicholas unonzi Nicholas ada kuzviitani wakaberekwa rini tukurandire munhu reye wakaberekwa rini Nicholas ari kuzvipindirei ari kupindire munyaya yangu ndiri kumuda ndati wese imimi mabvunzwa zviri kutaurika nhasi bvai mabvunza moha mamutaurira mukoma Nicholas handisina eniko handisuzuri kuda eniko kubva kwaari nditambudzisa 52 years takamusamona apa kuti auye adze 52 years ndiri underground nakamiro wakachaiwa wakabvuma wakachaiwa magwere mudhara kamiro kupfugama kuombera zvikadziwe nyaya asisi wana wake kuti atiudze sisi kuti akarohwa nemweya haatiudze isusu mudhara akarohwa but kuti kutondiudze ininika eudhesisani wake handiudzi maissues akadaro handiti nenhaya yekuti nyaya iyo unonga achiiziva ungatowarohwa nemweya mufu unotadzaudza mwana wako mai wenyu muchinje mupe masiketu ushanyurutongwa ni menyu aparutirambira audio iripo yawakatoti maita basa sekunduzwa kuti mandirekodha maita basa maisa kugrupu refamily nhasi akuzviramba hamuna kuwanda here iripo exhibit yeaudio yako uri mega uko sei uri famba mega sei zvinongoita baba kuti ndozvinongoita zvana audio iripo yake yeyoezigareta kwangu zvamuri kuziva kuti maisa ana audio itoripo nzira yangu yaitotaura nemukoma zvikanzi handuzwa kuti matondisa kugrupu refamily maita basa asi nhasi akuramba ndichidzoka mishonga yawozvo achitobvuma kuti hatakukuteerei kubhadhara ma600 yemamashure zviri pai hameno ikoko murudzi poison indawa imi waifanira uchiti zviri pakati namai wako zvinyi akanyekwa ti $5 yemapepa apapa muruita tichibva ipapo tamumba ari kushupana namai guru zikanzi wachinhoi imi mukafanira kuti watodarika namemori pasina 2 days memori wasvika baba uri harare imi kwanai uyu munhu asikana hapana zvatisi kuziva uyu haana unyanya unyangara bo ava ndokana dambudziko apa nyoka iyi mukana ichimonya miromo fanika mai yacho iyi muda kuimonya miromo iyoyi mukana ichimonya miromo chimonya miromo fanika mai asatatopiwa here mabhasikiti asata ezvinakwa handisi mufara wacho wakaoma
hembe kumukumu munhu uyu ndakuchizvifumura uyu aiwa wakamiswa naana iwewe wauzvizivi because unenge wachimwe chinhu wazvizwa unenge wachimwe unofunga kuti uyu izvozvi zviruziziva zviri kuitika wakomana ngatite moyo wekudzwanana omberai munhu mubvumasangana paumisa chifesi chako ndakatozara paya paya ndakatozara paya masitupete wana wangu inini wanofira nhama yavo bako iwewe uramba wakatizi but pakatangwa apa ndakuza matsaona anditika ndinitobva kumusha uye hana yake yarimbopiwa ba kundundurudzwawo basu nyoka iri unongedzwa ngei punishment yakanayo karo akana ndiripo nini ndiripo inengatoabatsira kuripa achaiwi ambochaitiri tete achaitiri pano regai kubatsire iri ngavauye baba avasikana vabvunze nababa ndandoti muite I think the best solution endai mogara mataura nababa auya ataura akauya akatanga kuita mandanda apanapa aiwa kuti baba tinoda chokwadi tinoziva chokwadi hambaita kubvunzane nemunhu hapana profita mwamutaona vasiri munhu ari apa tokataendebamaendera kwamatara maida unonotsvaka chokwadi matara wacho uri apa edward tauri naye edward uyu apa chitaurai naye izvo zvinokuda iso kuita ngemajombi panapa tanotora rekodi manje yekuti asungwe manje akunosungwa manje kudaro inongona muite siri mistake chetoendesa kukoti isusu tatiri kuenda unoziva takaenda kwaedmendpasira takanga tiri kutoti process iitwe pasina police case nekuzunda muruziva kuti zvine zvabereki wenyu vari kutirongera guwa here vari kutoda guwa remunhu izvozvi zvingadarika here vanotouraya vanongo vakwara vari 2 pakutanga nemuri dzemota naiyo imeporudzivo vanakoga asi zvinhu zvabva kutaurwa pasangana 3 days maita hangazi dzadziri hanzadzi dzenyuka apa tisvika ropo dhara utanga usungirira muti mudhara pari papa utanga usungirira muti kuda muuraya momusungirira muti ndo zvati baba uona munhu ukadzi usingaiti moyo womurera baudai muda muuraire bati ndiri kutaurira wana wangu ane mhosva yei sunungura nekwabanhu mudhara wenyu ndamisa demoyo zvitori nane ndiri kutaurira ndapinda life mjeri vandamutema rara ndiri kutaurira mwe wacho unotaura naye unoza zvinorwadzaka iwe ndakarota inini meni chakawena ndatotema muti kwasi ndadonha naye podrenja ka ndadonha nandatotanziva kuendera kumaruzevha ndienda kumaruzevha dheri ndakasvikerero ndakasvikira kumasoo ndikaprofita nechimusikana chakadai zvikaenda kuisa zvibhakera mushamba kuti vanhu vafamba madhara wangu neye mudhara uyo wakamamsika after 2 days zvikanitangwa makugani ari pairi chatu chawe wakatiza madhara esa ngura rinopera takaverenga mbogara saka chauri kuramba chii haabvumi mudhara munyepa takamutaurira kuti asi apanofunya hatomubvumi apa ngobvuma ndosaka ndati asi kumaprofita uri kubvunza namambo nai baba mari yemaibhadhara ndei takabhadhara tese nani yoibudisa muhomwe mako urikubudisa dhora mumwe mako urikubudisa dhora mumwe mako takabhadhara dhora chakazungera chiri
Atimbosekere zvakadaro. We had suffered and suffered because of you bushes. Andi kwanta kanda kusainira. Wakasainira ani? Uchisa namba zako zechitupa. Akaisa roko pamwe ne Sign up. Ini Cosmas. Papa kanzi ini dash. Ndabvuma kuti ndakauraya Edward Matara. Dash namba dzechitupa. Akafila ini Cosmas pano. Ndabvuma kuti ndakauraya Edward Matara. Signature namba dzechitupa. Pepa wakatorona audio iripo wachipfuma takarona signature audio tinayo audio tikupresa asina sima kuramba afonera sekuru baba divine tinawo audio mucho sekuru tangu matimata ndibvise ma 600 musati daro imi atitorane sowano kana musati daro imi musati kuti munoramira mumuti imi kana muchigara mumuti chigara mumuti bari chakubata zviri secret imi murudai na mai wenyu anditi wangu maenda ida kuti anga rimpenyu atendeza hapana zvimwe murutemba uroyu ndaitoda kunga ari mpenyu bereko wenyu vane uroyu unotyisa ndichirewo nefoni aimbuya wacho aizifana nenhamba dzavo aingotora chive chacho nefoni handiti audio iri kutaura iro kuti takazviona ndiwo mawitness acho ipo wakusikuenda unodena mushama wangu aita wayatora tsamba yakasainwa nebenzi warume wacho hawana kukwani waiti wari kuenda dai wakapondwa waibva waisawo madzotsa taizoti waripi izveni mukatora mushama makapara mhosva tauya kuti tisire tsamba yechi haisi mhosva iyoyo kuteerera uchataurizwa nyaya iyoyo yakataurika endai murutamba neni kopinda mushamangu muchitisiya mushamei makandidzoserera munziro makandipaka munziro mopedza moenda musha kwavo moda kudzokerapo endai hamusvikikoba pamusoro iyi ndabva kuna Changamire zvanzi hazviiti kuti baba wabude umu for security reasons anogona kupondepani okwira pamutaro pamambo so dismiss wana wacho mbasa anchu chikumbirira yapo zvikana zvikadai izvi right wodziwa sara izi tinende pina yakadai everything chingopera mari anoberwa ndiani ndiri kuada kumba kwawo uku kumba kwawo ndiri kuada Kamira kaumberera munhu mumunda ndiri kuada kumba kwawo mumunda arowa mumunda but kana kundudza mwana kuti ndo zvendasangana nazvo zvivindi zvivindi ndakabva mai kuru ngatibvumenyai mai kuru ngatibvumenyai but nhasi mimi murifamba imika vari kuramba takada kunokandodenga hanzi mhepo ende mota yakapepuka tisinonzi hamusati pamaaccident amusajesu vasina mari yedu chamwatisinaabeda vanomboita kunyaya unangotsipikwa vane system yekutizisa baba wawo awo uyu ndiri kumonya muromo uyu ndiri kumonya muromo uyu handisi kutwana nawo panaakureiwana vasina kana mhosva wakutadzira ichi ndakuoda kumba kwawo ndichopedzerana kaiwo satanga wamonya handiti wada kumbero regerero dzinouya kumbisa kwenu kana wagadzirisa vari kondisenda babawo wane n'anga dzavari kuenda izvezvi kune gurupu uko ratosara kune gurupu rasara riri kuita zvariri kuita ndaneta kusungwa nchivharirwa muhari nini ndichikandiranwa sebhora wana wagere awo wachifidwa manyepo iwe kuzobuda norera mumba ndiri kutaurira kumbira kuti chanakangofa norera mumba bhodzi chakumamisa
tichakumamisai tanga kuzakurushka ndapota pala pandipa andikani nawo panapa tikatomamisa musha wese mukava mese tikafika kumba kwawo kumba kwawo iwo ndo chaendako ndikati mai waona baba wari pamwe chete wawaudze chokwadi audziwa nawo chokwadi Nicholas ndiri kumuda Nicholas ndimi nyoka muye wabereki wenyu vakuudzei chokwadi pane chokwadi chemaona here kubva pane zvemamuruziwa nezvemaona nhasi pane zvemadzidzera ng'ombe kwanza handina ng'ombe imi mamuri kufamba muiti muri kutsvaga chokwadi nhasi pane zvemadzidzera ngaopewa mamatirauzi uyapiwe masketi kwete n'anga iyi akukumbirawo kuti ndiri kuda kuti kuite any slight mistake neni ndakukuzvambura iwe chikuita any slight mistake neni ndakukuzvambura iwe ndandakakunyerera iposi sakasangana nedambudziko marizi ndakabuda last week ka any slight mistake chete ka nini kubonyera shamu kukudhanhasa chaiko chaiko achinditsitsika nyoka iyi namai wayo urifona uritaura kuti mai mutorwa muri mupinza munyaya dzei asi ndiye uri kutungamira wakaenda pafoni akati murege agare mumba mendakuchienda hambai akwenyu hambai taura kuti torai zviri pakati samutora zvidiye kati zviri pakati zvishongamurucherera parwadzi penyu kuti kwandisamutorwa mukadzi uri wakarorwa oseni zvakuda kutaura zvakuda kutaura asi muri kunditsitika taure mukadzi waruisi ndiri kumuda mukadzi wajohani ndiri kuyako uye muzasina gomo uyo mai awe saka chikama chekumamhamba cheche chakatanga kare vanhu vane nyaya dzavo tatichitaura kuti maswitibhoni vakomana muri patai tokumbirawo muregerere muswa yagumwa hawana muswa zvinotaura vabereki wavo ndiri kuda vabereki wavo musagumwa pana muswa mutasa mundiregerere kupedzerana kumba muringo yapano kandakakuwana wako mnasina vanhu havasikana varununudzira gozi vakagara mudzimba dzavo handiti wakanzi wamushandisa aiwa ba handiti ndiwakanzi ndiwari kushandisa uyu zvese zvauri kubudirira ndizvo ndivo vari kushandisa izvi